Vadiwa vateereri tinokugamuchirai paNhenge TV. Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yeMufusire muvillage 16B Madziro village, tiri muvillage yaSabhoku Madziro, apo tiri mumusha wekwaMushata mune chiitiko chiri kuitika chiri kunzi dzimba dziri kutanga kungobvira moto dzega. Saka ngatinzwei zvizere apo tiri kuita hurukuro nemhuri yacho yekwaMushata. Tinokugamuchirai vana mama paNhenge TV. Mungatitsanangurirawo here kuti dambudziko iri rakatanga sei, pazvakatangira uye rave nenguva yakaita sei. Mungatitsanangura muzvizere kuti chii chiri kunyatsokumboitika. Tingati pekutanga takasimuka pano kufunga kumapasi 10 chinoyambuka pamira apo panepo taida kucheka uswa, takabikira vana tapedza tobva tati handei tobva taenda tichingoti pedze magamu ayo tisati tasvika kwatiri kuenda takacheuka toona kumba kwane hutsi mashure hutsi pamba toshupika kuti hutsi chiko kumboko tabva izvozvi hutsi wabvepi. Takamira nguva yakareba tinyatsotarisa kuti hutsi urubva pai. Tazotarisisa umwe takazoona kuti imwe kitchen haisina denga, kechi2 toona kuti imwe kitchen yechi2 haina denga, asi yanga yasara kitchen 1 taiona kuti kitchen 1 yakamira asi dzimwe 2 hadzisina matenga atotsva ese. Tochiti wasikana handidzoke kumba tonoona kuti kwakamira sei, moto wabva papi. Tobva takadzoka tichitomhanya kusvika takuda kutosvika pakaperera munda uyu ndipo takatoona imwe kitchen yechi3 yakutanga kuita sei, yakutanga kubvira. Takashaudzwa kuti chinyi papa ine vana vega. Saka tasvika panapa takasvikawo pana madzimai akanga ari pamira apo akanga atomhanya aonawo chii, aonawo moto. Ko moto wabvepi kozi tasvikawo panapa tichizi mwana vati hanzi pasvika murume anga ine sheti yeredhi. Murume hanzi ndiye asvika achibva atapidza kitchen yekutanga iri kumusoro iyi vaadzika pane iyi vaadzika pane chi3. Murume achibva atiza akadai nepapa. Tiri panguva yekutsvaga kuti munhu uyu ndiani, munhu ungaita ani waita zvinhu izvi. Saka pana mbuya wakazochipotawo paseri paine vana mhino zvakanyengera vana bva kuti tisaita sei, tisapisa imba. Hanzi ndiRuth apisa chinyi, apisa dzimba. Ruth wapisa here iwe? Kwasi uko watora matches. Ndapinda bedroom mama wangu vandatora matches mulunch box, vandatora bomb bucket vandakwidibira kitchen yekutanga iyo kwabva ndatapidza ibva yatsva yapera. Pandadzika pane pazasi vandatora kuti bucket vandakwidibira kwabva ndatapidza futi, vandasvika pane chi3 ndatapidza vandatiza kwabva ndazotera kiri mhanya uone dzimba dzinoita sei dziri kutsvi. Ndakutoti zvimwe mwana waita sei wapisa. Tikati hazvisinei zvinowanika, vana vanoita musikanzwa. Takazvitora sei zvisina chii, sezvina basa. Tikati hazvinowanika kuti mwana anoita musikanzwa. Tadaro takachizoti ngatitore chinyi, ngaticheke uswa wasikana tipfirise dzimba idzi. Tova tacheka uswa kwakutsvaga nhungo dzedu, tatsvaga munhu anopfirira bva apfirira. Ndofunga zvakaita 2 weeks dzimba bva dzaita sei, bva dzapfirirwa. Saka iyi yechi3 yanga isati yapfirirwa bai, yakanga yaparara chidziro chese chakachatsemuka chizi imba iyi ngaitange kuputswa yotangidziswa panyowani. Saka zvadaro dzakachizopfirirwa i2 iyi neyekumusoro iyi yakambozi ngaimira ichanga yambooma yozoita sei, yozopfirirwa. Tisati tapedza dzimba idzi dzane 1 week dzapfirirwa. Takasumuka futi panapa kuma4 ndofunga nguva dzinedzi takuyambuka pamira apa pane munhu etaidaona pamira apa. Kati imi vana chisarai muchiita sei, muchiisa mvura dzekugeza tudzoka mai manje. Tobva tayambuka tichingosvika pamisa tasvika kwatiri kuenda takatoona futi hutsi mashure. Tamira futi kuti imi kumbokwane futi hutsi chinyi, hutsi urubvepiko apa tabva mai manje apa. Takashupika tobva tasvika kuenda kwataienda takasvika munhu wacho asi bva tadzoka tazoona hutsi uya wachizokura kuti hutsi hausisina kumira mushewa. Saka zvadaro takambomira kuti tichitasa hutsi takatoona kitchen iyo yatobatira moto yakutobaka. Wone kitchen yakutobaka futi moto uyu wabvepiko. Kwachitozama kumhanya kuti zvimwe tingasvika tichibatsirikidza zvimwe zvakashaya basa. Sarina hutsi wataiona waibva mumabedroom ndiyo akatanga kutsva. Takatanga kutsva ibedroom iri rabva iroro bva raikubatidza iri room iri.
raibva ipapo bva raenda kunobatidza kicheni iyo. Moto waibva ipapo bhodzika kutapidza kicheni iyi. Saka ini ndakazosara takasara kusvika panapa makicheni zvese nemabedroom zvavo zvatodini zvese zvanga zvatopera, hapana chakabuda kana chiwani, zviro zvese zvakapera. Saka ndakasvikawo paine varume vanga vakurwiswa imwe rumu iyi kuti isabatire moto wanga waita chichekudzima mapango aya kuti asabatire imwe rumu iyi, moto wachibva waita sei uchibva wadzima. Zvadaro iro bedroom raka risina kutotsva bai ndiro rakanga rasara riri 1. Zvadaro ndofunga ndinompedza madays akunompera 1 week varatanga kubvira chakatanga indai rakatobvira nditori panapa ndakatotarisa nemaziso ndakati ndiri panapa ndakageza mabhuruku ayavana vandayanika ndapedza vandandariga ndichera mvura pamugodhi tigadzike muvava mundoya ndotsokonyera chibaga apa ndiri pamugodhi apa ndakatoona mawindo akungotsemuka kakakaka ndichazoti chinyi nditi nditarisa ndone moto piri ngwazara mba vandati ndoita sei ndakamhanya kuti ndidaide apa dho rakakiwa ndakambozama kudaidza mwana kuti mhanya ukinire dho tizame kuti tinodzima sei moto svika ndakazototi ngehasha wandatora mugome emvura ndarova pawindo windo bvaratsemuka mvura bvaipinda mukati bvaenda kunodzima sofa ndiraraiba bvaenda kudzima sofa radzima. Saka moto wakaramba uchingoita sei uchibvira apo moto wanga watobatira pamubhedha mubedroom kwamba ndatora futi mugome emvura maiguru akanga wazosvika wachiti chibatsirane ngatichere mvura usikana tidzimiki moto tabata chingorasa mvura mbamuya uchingodira svika moto wabva waita sei moto wabva wadzima. Saka moto uyu waitomwe chakatomuzogutsikana kuti moto wakapisa pamakicheni hasi mwana chinhu chachirungoitika tisingazivi tichiti mwana waita sei mwana wakapisa. Saka imi panhau iyi sekufunga kwenyu mungati chii chingadai chiri kutora nzvimbo? Apa taakumbozamawo kuchitsvaga kuti chii, saka pari zvinhu zvisati tazvibata asi tiri kumbozama. Rubatsiro rwamakambotsvaga here kubva kuwani rungave rwekutsvagirudza kuti chii chiri kuita kuti dzimba ake kana rubatsiro chairwo rwekuti kupfirira chikafu sinzi muri kuti zvinhu zvese zvakatsvira mudzimba? Zvino hatisati musi watsva dzimba dzese mabedroom aya panewo murume akauyawo akatigira magumbezi. Murume akangonongonongwa magumbezi kumba kwake chichifuga iwowo. Murume ndiye akangotipawo magumbezi nechikafu nehembe dzokupfeka akati ngotiwo nezvihembe zvevana. Saka murume akatibatsira. Tinotenda. Mune here zvamungada kutaura kana kukumbira kune veruzhinji kana muine rubatsiro rwamuri kuda kubatsirwa narwo rwuri specific kana kungoti rubatsiro rwamuri kuda kubva kunharaunda? Rubatsiro rungawapo nekuti chikafu hatina, chekudya hatina, zvekupfeka hazvo tinongopiwawo madzoto nevanhu asi munongozivawo panochaimba chinhu zvese hapana chinosara. Saka kuti unyazoona chirubatsiro cherura kuti vandiruda ndehupi pari zvino takapererwa. Kune like munharaunda dzetiridzi kune vaya vanokwanisa kuti isusu tinokwanisa kupa rubatsiro rwekutsvagurudza kuti chii chingava chiri kutora nzvimbo kana kuti tinokwanisa kupa rubatsiro rwekuti dambudziko iri ripere. Makasununguka here kunge muchitambira vanhu vakaita seivavo? Hatisati takwanisa kusununguka kutambira vanhu vakadaro nekuti tautombozamawo sefamily kuti timbotsvagiridze kuti ono kuti chii chiri kunetsa, pane chiripo here, pane chida kugadziswa here, tiri kumbozama kufamba kuti mboni kuti chii. Tinotenda. Mukupedzisa pane mashoko ekupedzisira here amungada kutaura kuvateereri, zvamuri kufila imimi kuti mungada kutaura kuvateereri? Ikaupa nditogona kupindura. Tinotenda. Vadiwa vateereri, ndinovimba mazvinzwira mega zvizere zviri kuitika pamusha uno. Tinovimba kuti kune vachange vachida kubatsira mhuri iyi
zvichida mune zvekudya, zvekupfeka, zvekushandisa. Makasununguka kutinyorera paNhimbe FM. Munotiwana paFacebook, munotiwana paTwitter, munotiwana pamasocial media platforms edu. Makasununguka zvakare kutinyorera paemail yedu inoti nimbefm@gmail.com. Makasununguka zvakare kutibata pa0713 839 751. Tinokutendai. Alright. Sabhuku, mungati tsananguriro here chiitiko chiri kuitika mumusha wekwaMushata uye kuti chii chingadai chiri kutora nzvimbo? Ndinoti dambudziko rakadai maitikire akaita kutanga kwemoto kusvika pazvari wabaka kakawanda, saka zvinoti pane nyaya inenge ichida kugadziriswa akaita like ngozi kana kuti, saka zvinenge zvichida kuti zvitsvagwe. Saka kutsvagwa kwazvinoitwa kutoenda kune vanobatsira zvakaita vanotovheneka kuona kuti chii wobatsirika. Saka zvinenge zvakusiyana naivo kuti ivo wada kutora nzira ipi kuti wabatsirwe navatsvage. Hazvidi kuti wawarairwe, because kuwarairwa zvinozosvika pakushata, zvinotanga zvichita mishana. Iyi mhuri yane nguva yakareba sei iri kugara muVillage 16B muno? 16B ino yakauya 2010 kana ndisikakanganisi kusvika izvozvi. Saka patanga nyaya yemoto iyi vakauya ari baba nemadzimai avo 4. Saka umwe wacho akazoshaika, vasara matatu. Saka madzimai matatu aya ndo baba akazoshaika nekuti manje hapana 3 years vashaika. Saka tingati pamusha uyu pari kugara madzimai chete? Pari kugara ana mbuya, vana vavo vakomana vari munzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vari kuRusape, vamwe vari kuKasipiti kwakabva ana baba vacho vasara vaine misha yavo. Saka vakasvika baba nemadzimai avo, vana pangone vakazokurirawo ndo vari mumabasa asauya pano namai, vasati vano musha vachiri kugara pano namai, vakomana 2. Mukurarama kwatiri kuita muVillage B munharaunda munomu, hakuna here kana nhoroondo yefamily kana zviri kutaurika zvichida pamusoro pedambudziko ravari kuwirwa naro? Nekuti tichitarisa tiri kuona kuti sandi dambudziko ridiki ba, idambudziko rine zvekuita nezvinhu zvemashiripiti zvemweya. Sure. Nhoroondo sevanhu vakangouyo chivadiki, zvatakangonzwawo ndezvekuti vane mwana sefamily vachiri kwavari vane mukomana wakafunda, mwana wemusha mavo aramba kuteerera zvaida baba zvekunamata. Saka vakasvika pakuzomurova, baba ati rovai mwenyu ateerera kuti apinde mune wangu. Saka akachizoita nharo svika arova, baba wabva wasiya paodha yekuti rovai. Saka vakomana vakazorova vachitya kuti tikamupunisa mukomana uyu anotirova. Saka vakarova zvakanyanya kusvika munhu asvika pakufa. Saka isusu nekwenyama hatizozivi zvemashure, asi tiri kungofungidzira kuti ndofunga ndiye mukomana ari kuita zvinhu izvi, hatizozivi dzimwe dzine mashure. Saka mukupedzisira, ini sabhuku weVillage nyaya yamuri kuiona sei? Mungatiwo kudii pamusoro pezvese izvi zviri kuitika muVillage Me? Munofunga kuti zvingadai zvagadziriswa sei uye mhuri yacho yakasununguka here?
tingati panyaya yekusununguka wakasununguka wasa hauna kunyatsa kusununguka nekuti takamboya naishe midhimeni wangu waishe Fusire wakaedza kubatsirwa kunzi kana muchida kubatsirwa tikubatsirai asi hatigoni kuendera mberi imimi munoona kuti moshandisa nzira iti kuti mugadzise dambudziko nezvakuitika izvi zvinhu zviratidza zvinoda kugadziriswa vakati aiwa tinogadzisa saka hakuzokwanisi kuenda mberi nekuti chiita zvinhu zviri nekukasika nekuti zvigadziswa zvakadii